Tiripo ipapo pazviratidzo kana kuti masymptoms eautism. Zvimwe zvatinogona kuona zvinenge zvichiitwa nemunhu zvinogona kutipa an indication kuti uyu munhu anogona kunge ane autism. It's unusual eating habits or sleeping habits. Kuti anoti akafarira chikafu, akatanga kudla chikafu, ndicho chete chaanenge achifarira ichocho. Ende anobva atanga kuchidla non-stop. Ndichapa muenzaniso wekuti paChristmas yakapfuura mugore ratapfuura iri 2024 takava neChristmas nehama dzangu tikaungana pano tikabika chikafu. Munoziva kana iri Christmas vanhu vanobika zvakawanda zvakasiyana-siyana. Mwana wangu ari kurarama neautism pane chikafu 1 chaakafarira chatakabika paChristmas ipapo. Chikafu ichocho akazochidla akazenge akungochibvunza kubva musi wa25 uyo 26 27 28 29 30 31 December 1 January 2 3 4 5 takatozosvika kunana 20 January. Akaita 3 weeks almost 4 weeks because akazotanga kuchiramba kunana 2021 January ndo pakatanga kuramba kwakuchinja kwakuenda futi pane chimwe. Musi weChristmas akafarira that dish and ndora akazinga akuramba achingoti ndora ndiri kuda. Saka vanhu vane autism vanoti akangodya something akachifarira ndicho chaanenge akungozviudza kuti when it's time to eat. Tiri kutaurira zvekufarira chikafu pakusvika kuti makuseni achimuka ndo chikafu chaanenge achida ichocho. Pamunoti taakuita some mid morning snack ndo chikafu chaachabvunza. Masikati ndo chikafu chaachabvunza ichocho. Manheru afternoon snack, manheru even asati akunorara kana as many times as they can eat, but they will be just wanting that one particular thing because I think ma taste buds avo akurumidze kuswitcha. And the way their brains are wired, havagoni kuti makuseni vomuka voti cereal kana kuti porridge rine dovi, then kuma 10 vomwa tea, nasakati tea nechingwa, mangwana tea nemagwinya, kana kuti the other time zvinongoita vana kuti anogona kuti macornflakes, then time oti mazai, yogurt, kupika quite different things in a day. Vana kana kuti vanhu vane autism havadaro, vanongoti kana vakatanga kufarira chinhu kuti ichi ndo chatiri kudla mazuva ano, wotoziva kuti ichocho chikafu chichadliwa for the next 2 or 3 weeks or maybe even for a week. Unongoziva kuti this week is just having toast and peanut butter. This week achazenge achingoti ndiri kuda rice nechicken stew, kana kuti this week achingoda chete fried rice, mashed potato and mincemeat, things like that. Saka ndo chimwe chechiratidzo chekuti munotoona mwana kubva ari mudiki. Ini ndaitozviona kubva mwana wangu ari kuma 2-3 years ikoko. Maiti mukangompa chikafu akangoira ati ichi ndo chandiri kuda, ndo chaanenge achida makuseni, masikati, manheru. Hakuna chimwe chinhu chaanozobvuma futi sechikafu. Anenge akuda kungodla ichocho kusvikira ndofunga anotozvikawo paanorohwa mwoyo. But even imi mema kutoti munhu uyu aneti nekudla chikafu same thing. Kuchikoro munema kutorongedza ichocho because chero whatever, chero vakanosvika vakabika chimwe chikafu chamunoti ichi anochifarira, anochitarisa, so iye oramba achidla chiya chaachiri fixated. Vanobva vati anonzi meal fixation. Brain dzake dzinoti dzikabatirira pachinhu dzotongoramba dzakabatirira ipapo, they don't easily let go. Ndo chiratidzo chekuti munhu anogona kunge achirarama aine autism. Then the other thing chatinoona nacho, chimwe chiratidzo kana kuti sign, symptom yekuti munhu anogona kunge ane autism ndeyekuti vazhinji vacho vanoita ma-delayed speech, vanoita ma-delayed milestone kana kuita relapse ma-milestones avo. Muvidhio rakapfuura takambotaura kuti inini mwana wangu akatombotanga ambokambaira akudzidzira kufamba achimira nezvinhu, but akazongosvika nguva yekuti akadzokera kumashure pama milestones ake. Saka iwawo ndo anonzi ma milestone relapses
then vamwe vanoita delayed speech, anononoka kutaura zvekuti nguva yatinoziva tese kuti panguva yakadai mwana anofanira kunge akugona kutaura, anofanira kunge akugona kushedza mama, kushedza daddy kana kushedza masiblings ake, nekungotaurawo those 3 word sentences iye anogona kudelaya. Apa ndinoda kubva ndaisa disclaimer kuti hazvirevi kuti munhu wese anononoka kutaura ane autism. Uye zviratidzo zvese zvandiri kuisa izvi hazvirevi kuti kana mukangopika 1 mobva matoti anayo autism, still anofanira kungonoongororwa. Zviratidzo izvi zvinongotipawo kuti tive nekaidea kuti we might need to really observe what is happening. Saka ndo zvazvinobatsira nazvo. Hatibva tati saka atori nayo autism tisina kumbonotsvagawo vana mazvikokota vanocertify that diagnosis. Saka chimwe chinhu futi chatinogona kuona nacho, chimwe chinotiratidza kuti uyu munhu anogona kunge ane autism uyu, maitiro ake. So havana inonzi sense of danger. Vanhu vane autism havana inonzi sense of danger. Haatye kana kubata zvinokuvadza kana kumhanya murodhi mota dzichiuya, azive kuti zvinogona kundikuvadza. Kwaari there is nothing wrong and there is nothing scary. Vanoita kunge vanhu vane zvivindi, izvo itori lack of sense of danger. Havana sense of danger. Anogona kubata stove ichipisa, anogona kubata iron ichipisa, anogona kujambira muswimming pool chero asiri kugona kuswima kwacho. Iye kwaari hapana chinhu chiri dangerous. Anogona kumira pekuti anokuvara kana kumhanyira pekuti anokuvara kana kudya kana kuisa mukana make zvinhu zvinogona kumukuvadza. Saka ndo imwe saini yekuti unotoona umwe munhu ane sense of danger unoziva. Ndinoziva kuti tichikura taiti ukabatiswa moto hauzomboda futi kumubata futi, nokuti waakuziva wava that sense of danger kuti apa ndikabata ndinotsva. Asi kuti ane autism manje anotoramba achitobata achiziva zvake kuti ndinogona. Hatizozivi manje kuti mupfungwa make anenge achiti ndiri kuziva here kuti ndinogona kutsva kana kuti ari kutongoti ameno kuti pfungwa dziri kuprocessa chii. Ndipo paya patati zviri mumamiriro ezvinhu mupfungwa dzavo. Saka munhu ane autism haana sense of danger. Upenyu hwake zvinhu zvese zviri correct, hapana chinohlisa, hapana chinokuvadza. Saka kutogara futi makangotarisa makachenjerera kuti asasvika pazvinhu zvinomukuvadza kana kumuvhiringidza upenyu hwake. Ende nekuda kuti iye haana sense of danger, anogona futi kukuvadza vamwe vanhu, nekuti iye handiti anoti achikuvadzi, saka anogona kuita kuti umwe munhu futi akuvare. Anogona kuzvikuvadza iye kana kukuvadza the next person. Then the other reason that I want to talk about is vari very anxious. Vazhinji vacho vanhu vane autism vanofungisisa, vanofunganya chaizvo pamusoro pekuti zvinhu zvinofamba sei, nekuti havadi zvinhu zvinongoita chimukira mumakumbo, vanoda zvinhu zvakarongeka. Saka kana mukavachinjira inonzi routine, mukavachinjira zvinhu zvamunogara muchiita mazuva ese, mukangotanga kuita mashortcuts kana kuchinja, vanokanganisika, pfungwa dzavo dzinovhiringika chaizvo kana vakaona machinja routine kana machinja maitiro kana even kwamunosienda nako kana kuri kuenda kuchikoro. Zvinokurudzirwa kuti uchienda nemwana ane autism kana kuti uchifamba nemunhu ane autism, ndikuti mwana kana kuti munhu, nokuti autism haina zera. Tichazoona pamavhidhiyo mamwe ari kutevera kuti autism chinhu chauchatokura nacho. Kana mwana atochidiagnoswa anotokura nacho. Vamwe vanhu vanogona kufunga kuti ari kuenda achichinja, hakuzi kupera kweautism aiyewo, but kuti environment yake iri kuenda ichiimprova. Vanhuwo vanogara naye vakuenda vachimunzwisisa, saka vakunzwisisa zvinhu zvinomukuvadza, vakuziva zvinhu zvaasingadi zvinozomuita kuti avhiringike ende obva atanga kuita kunge munhu ari difficult. Saka ndo zvimwe zvezviratidzo izvozvo zvekuti tinogona kuona pamunhu pamwana
pamunhu mukuru kana kuti pamwana kuti uyu muitiro waari kuita anogona kunge ane autism. Ndizvo zviratidzo zvandandichida kuti titaure nezvazvo muvhidhiyo ranhasi. Ndinokutendai chose nekuona vhidhiyo iri. Please let us know zvamunofunga kana mune zvimwe zvamuda kuwedzera mucomment section. I will be looking forward to hearing from you. See you muvhidhiyo rinotevera. Ndinotenda chose.